zema. Ndara. Iyo ivano kuti mudhara wakamira ikoko, wazondika kudedza nenjira kuti yakuno. Indawana mazuva anozo. Muti zvamagona kupfeka matrosi musina kubata madziro makure. Ndai ngotsvaga foni yangu. Tutu ndevu twamera utamatange tugotokoto manje makutozoona ngana baba panapa. Ita zvinoita tunhu. Iyo nyaya kuti mudhara mudhara iyo. Newe uchatoitawo mudhara futi. Safunga kuti kupfupika kwaukure. Ah baba kupfupika kuzukure mara iyo. Chita zvinoitwa tunhu. Mazira sewa. Enda swere. Nyenda kudedzera pano ka. Ndoti umhanye kwamai Debra kuzasi uko. Unopiwa mari yangu. Noti ambuya vadhafu vari kuyazodzora mari yavo. Vatoti vari muroad. Saka votoita chimbi chimbi. Baba ka. Kudai matendenyu mega kwa Debra. Noti ndikaenda ikoko ka. Tosira tabudana nekuchina makaunta ngika ukanorarira kwe. Ana ndifungo ndozvikwanisa izvi baba. Iyo ndikubva kutaura nawo manje manje apa. Ndavodzo ndikutuma mwana. Iwe chingoenda unopiwa mari chete. Jesus. Saka mari yacho imari. Hapana cha kukakamira hapa. Ungonopiwa mari zva maunda une nazo. Ndaudza kuti mwana ari kuuya. Tosungo mhanye izvezvi. Ah. Yakuma. Uri kukomplaina chiva. Ndi vana vamazuva ano so hasina kana respect izvo. Eh? Apa rinoda kudya. Ungoda mbuya dhavo akauya. Panda chimoto pano. Netai. Ozvimwe. Ndeipi? Ndeipurise hako. Ah, mushisha, koka kulazwa kwakaita kaboy here nasi. Shauchu ndona ndikadai soka atori ma 1. Momspadena vasikunzwa mushe. Sike papa ndanda toyo tondibatsira kuti tsvaga mari kuti varapwe. Ah, okay, it's fine. Ukuda mari iyo. Papa tingodo 50 US chat. Ah, 50 bucks chat. Okay, it's fine baby. Ndinotaka ndikupe iri 60 kuzoita kuti pano mwange pachidiwa zvimwe zvinhu kupi? Iko, kanzidzika. Ah, ozvimwe serious. Dora, nozana nofo kuti unganibatsire zvakadai ozimwe waita ako. Sa ukubva jamba 60 bazi. Dai ngatori 10 kana jagwa, maybe ndopa ito japa kudari. Ingwani iyo unozvo kuti ini ndiri hustler, mari ndotsvaga sha. Ozimwe waita basa. Ini nechirega ndichimhanya kuti choti ndoona kuti moms vara pengu vaichiripo anditika. Yeah, irgo iyo baby ka uchisvike uko. Kana pane zvimwe zvinhu zvanongo chindida kana kuti uchida mari, just call me. Okay, baby. Yan. Dini daf. Ah, ajere. Eh. Chindai zve. Eh. Moto garera ne pa pa. Aizvo gere zve. Manga matoya. Aika. Ndauna zuva kara kutondirova nhongonya. Ati makati munoya makiseni nhaya matema ine mari yavo. Eh, ndozvanda ndakataura asi zvino zvita sekudaro. Pangwe taka problem hani chete. Pa mari yangu? Ee, ndatuma mukomana kwa mai Belinda kuti anotora mari yacho. Aiwa, ndikutaura mari yangu kainini. Handimakanga mati munoya nayo makiseni. Ini ndauya zuva radai soko, zviri kubatana papi nemari yangu zvemukomana apa? Achie, ndozva ndikutaura kuti ndova nemari yangu ikoko, saka vati nditume mukomana iyo zvitora mari yacho. Aiwa, kane kuti kumusika uka, ndenge ndakutotaurwa nevanhu kuti ndakubroka. Ndiite nechina vate mevanhu vepamusika inini muri makakwereta zvinhu zvangu. Ndikupanzwa chiera asi mukomana anozvida mbaimbai so. Ini ndakagara ndakudza kuti handikweretese especially vanhu vechirume vasina vakadzi semi kudai so. Vanhu vane kwakufunga kuti pane hot love pakati penyu nemi. Ipo pasina zvapo. Ndikuda mari yangu amatemai. Mukomana anoya mai manje achiera chingomira nguva shoma shoma chete. Ndikuda mari yangu. Handibude muno musina kundipa mari yangu nhasi amatemai. Ndati mukomana manje manje anosvika so. Havana nguva. Ndakamugarira nekuti mari ndiri kutoda nhasi. Kana muchimbogara achiera ka motomboisa chipoto chesadza pamoto. Amatemai kana kuda kuti gungura mazvinzwa. Muri kutaura zvesadza imi mutori naro sadza vanangu vakaombesa muromo uku muri kuzvinzwa. Haikona kuda kuti gungura mazvinzwa matemai. Mandifambisa makati kukunza mari yangu makiseni. Early morning. Ezvino zvizvira dai so. Mwango ndi imi ndamusane kuti nditaure mashoko akaipa mazvinzwa amatemai. Handizvide. Ndichati kudai mari yangu chete handidi zvokutaurisa. Achiera dzikai ma next door akazonzwa kuti muchipopota kudai so zvinokura. Ngavatozviziva kuti vadzive kuti hapana secret behind. Imari chete yandavinga mukamenyu anatemai. Mazvinzwa? Ko ya mhosva yekuti ndakati bikai sadza tidye takamirira mukomana. Imozva. Amatemai ka. Musade kundinzwa mazvinzwa. Musade kundinzwa. Kwangu kushaya sadza kuba kwangu. Achiera ndinokumbira ndikumbira kuti kamunditarisiro WhatsApp yangu apa mukomana andizira bhando zvina njezoti. Andiro achekuserera mhen. Ditarisirewo.
Achera, não comeu. Não, WhatsApp, eu não tenho nem Achera. Maria, eu não sei.
Movies, nem a comédia, não pisa 2020, a dica. Bye bye.